let it in your silver to Roma. You lease akashanyira muprofita. You kinad. Ndokubva abatsirwa aizing'anga ba. Tell Treo in silver. Profita anoenda kungotsu. You for Ndokubva aita chibvumirano naye chekuti arwirwe pamusoro pehondo dzake nevavengi vake. You kill for. Izvo hazvina munhu wazvinokwadza. Asi kuti Paro Herawasaw. nekuda kwekutya haachagoni kududzira muprofita wacho. You never Saka achiti akasangana naye munzira. Unikini veota. So iseleted grammar kini into innocent. Yakanga iri mhiko yaifanira kunge ichiitwa. You kineti betani feo to rao. Pamazita akanga aiswa mupoto. You law South Friera to Cote d'Ivoire. Achibvazorwerwa pasi. You leo iniva. Yakanga isiri mhiko yaitwa neuyu. You ni silver etereo. Aiteerera instruction chete. You nifa to so far. Ezvo akanga audzwa kuti akunde. Inaccurate in forsa. Saka aifanira kutsvaga mharadzano yakati kure. You kineti tibeteni fa. Baroera pasi opanya. You fall proud. Senzira yekuita go back to you say. You listen to a real. Kuti ane varoi. You let it. Nevanhu vanofunga kuti varoi. Inili. Vakanga achirwisana navo. Inini kota vao. Vanhu vanofunga kuti vanomuvenga. Ini saofio. Vanopindira mumba make. You leo sao. Vachikonzera matambudziko. You make you to vao. Akasiyana siyana. You listen to a God. Vafanira kuvafushira pasi. Asi riri shoko. Ini. Remuprofita. Ini kini vao. Akanga achiti ndiri kumubatsira. Ini kina beta. Asi hazvina zvazvinoita. Hapana futi zvazvinokanganisa. Looking for professional home care support for your loved ones? At Children Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Tinwald, Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Children Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Nyai ine kakudzimbira handiti takamangariwa njani memory mapfumba sachikakosha ndikuti dati tikumbirane kuti basa riitwe mutichi murunyararo handiti pakazongoita kanenge kanoizvi isinosiya ari kuwesta ndimi mukuramba muchiburitsa chi mari handika saka ndandikukumbira mweya Mwari kuti pachaitwa basa iri anobvunza mune zvakanaka kwete kuputika kunge mapopcorn atakwatoira se patinoenda vanhu vateka kutsvagirai vauya saka ndingangoti muchidimbu kagogoda nomwe wako nyaya iri apa inyaya yekuti mutibatsirewo kuti marwariro akita vanhu vari panapa ava vakurwara marwariro api ende urwere hupi huripo zvinoita kuti venhu vese vari panapa vagutsikane kuti makumbo here musoro here. Saka tichakupai nguva tichakupai mukana. Ndino urombo nekuti zvakakubata zvakawanda asi tinongoti nekuya kwamaita norobo kuti dare ramambo tinokuvimba nemi kuti magamu chitibatsira. Saka muri ndiyo iyi motibatsirawo kubvisa zviri kudzimba pakati pevanhu ava kuti zvii zviri apa nekuti nesuwo tese panapa tikakutonzwa kuti chii chikunetsa pano vanhu ivavo. Pane urwere hwana hwari kurwara. Ndinoona matero notenderwa. Mune mamwe maprofita here amunawo pano? Ayo muripo imimi chete imimi watatora chete. Kumbirai pese kuti mbofunga chero muchimboombera kunoku. Chinokudzwa muri kuda.
paite Jehova nditungamirire Yaiwo Baba Jehova nditungamirire Yaiwo Ambonde tungamirire Yaiwo Baba Jehova nditungamirire Yaiwo Baba Jehova nditungamirire Yaiwo Jehova Baba Bamunde basimbawo Yaiwo Baba munde masimba Yaiwo Baba Baba munde simba Yesu Yesu Baba munde simba Yaiwo Amen. Hari zita rababa mwanakomana wa Mwari mweya mutsvene tanamata tose Mwari mazvita henyu Yesu mnerukani mweya mutsvene ndio simba redu tasvikawo pano Mwari tendai nerudo rwenyu Mwari matichengete munoziva nyika yenyu munoziva vanhu Baba hondo ine munoziva zvinomanikidza vana venyu Mwari munoziva zvinomanikidza ini semunhu ndinoziva Baba zvese zvinorwisana neupenyu hwedu tirege kurarama zvatinoda panyika naizvozvo zvinochemedza vana venyu Mwari vakazvishadzirira munyaradzi wamakatumidza zita rekumweya iye mweya anobata ushe pakati pedu tose nyange madzimambo akavapa nyika ino anoda mweya uyu Mwari kuti uvabatsire neniwo ndinoshuva mweya kuti gari neni mazuva angu ose upenyu hwangu Mwari matambudziko angu ose nekuremerwa kwose ende kunomira nesu Mwari panguva dzekuremerwa tauya panzvimbo ino Mwari kwete nekuti takakosha iyemi ndimi makakosha Mwari mune urongwa hwese maiziva kukudzwa kwamunofanira kukudzwa nako panguva ino pazuva rino Mwari kuzviratidze muratidze kunaka kwenyu pamusoro pehosha nezvirwere zviri kutaurwa imi munoziva chokwadi chakasiyana nemashoko aya munoziva zvakavanzika Mwari nyasha dzenyu ngadzive nesu muchengete ushe huri pano nenyika ino ndinoinamatira pamberi penyu Mwari nyika yose nevanoitungamirira nevanoichengeta nevanorapa nevose vari mukati maino vari kumajeri vari muzvipatara navaisa muruoko rwenyu Mwari vari parwendo nyange nevakazvitakura navose vanotambudzwa nemweya yetsvina batai ushe pakati pedu Mwari mutichengete muzita nemuropa ramambo Jesu amen. Zamatudza zvakasiyana zvakapesana zvichana what patoti ndoshona yamashandisa iyi ndoshona yatoshandisa ndoshona yatoshandisa chikonzero tinoida kuti aiwa matopedza kutaura nesu ndoshona chete yamashandisa iyoyo yakanaka inokubatsiraiwo kuti muvige zvinhu zvenyu nenzira yamunenge muchida kuzviga nayo asi ndichataura nemi hapana chatinacho hama chinotisiyanisa nevamwe takangofanana imimi neni kana kukatoyambavha nemhondi izvo zvichida kuuraya kunototanga ini ndida kurapa ada kuurayiwa kuti hapana chinondisiyasiyana nemi takafananidzwa tese naMwari kungoti mumwe ndimakanika mumwe ndinesi mumwe ndimambo mumwe mupurisa mumwe ndipresident mumwe ndikansela tinomuda papozisheni yake pazuva rake chero anogona kutumbura munzwa chaiyo handiti chero anokufuridzawo pai muziso watosorwa saka hapana ndokumbira kuti munyevenutse mwoyo wenyu munzwe kunyaradzika kuchiuya mamuri Lumang. Lisa. You better initiate.
It's a range in low South Africa related. You gamma few rap, Eliseo to Acodival, Drow law. Awaza wachete bana tofana tarana. Anza awasa wachete tofana tarana. You cannot debate it if you Pane wangu wasinogara. you let the grammar, Eliseo to Acodival. Mati. You lost South Africa. Gawaite line. Antita line apamese. You cannot develop. You better in the civil to adjudge you for violation to accord to adapter. Ndokusiyana kwakaita nyaya iyi. Mazongona makamera. Anoda vanhu. Kana mimi mune murwere mungatiratidza asi mweya uri kuti handizvo. You cannot debate in the civil to have to operate very illicit to accord. Illicit to accord. Mimi madzimambo. Tati zareda manje tati susu matara mugita akanaka chikonzero atifane kupa mimi road tati isusu mabvunza kauti muri murwere pano saka isusu tinoti amen kana kuti vese tati varwere ava tati isusu urwere wamutaura pakati pawo handiwo watiri kunzwa let him all day it's a body ndiri kuti pane munhu mumwe chete ari kumukirwa nevamwe ende vanhu ava haizi family imwe chete. You take into South Free. Rauti inyaya dzemagarire emunharaunda dziri kufanira kuti dzitwasanudzwe. You cannot debate vanhu vanyaradzike in a kinavo. Global range, what a girl three. You listen to Acodivel in Aragam to suffer. In the wangu wa profita wa mama kashedza wasina kuya. Kuti tikatarisa tikuona vakadzi vaviri vaifanira kunge vari pana. Lem. Iyo silve in Aragam. Sei vasina kuya. You cannot debate in Kikinevel die. So what a limit you get? It's a meeting with a ratio to Acodival in Nice. Acodival. What a Acodival range? It's a range in low South Free Q to Agam to Re. Rinego Bebaroga Bate. You cannot debate. You cannot pay. In a civil. All right. All right. You listen into about fail there. What is an NGO in Elise? Say very go was the Panapana Monango. Okawa would say. Look okay. Wakambopiwa stare munge munere uchikura mumurima wakaberekwa. Yune. Teta vari kupi? Une munyarikani here waunorota achikuita mudzimai iwewe kuhope dzako kuti pedza hadzina kundinakira zvine zvinhu ndiri kuzvirota kahobhu kunyange murume wako aripo haizi mhosva. You let inisive to Arab. You let Codivel inise to mukadzi uyu kana akarara ane nguva here anoratidza kuti ari kutaura ati akarara. You like keep with aggression. Zvanotaura unozvinzwa here kana kuti unongona kuti muri kutaura webati haadudze mashoko chaya akakwana. Tangari kutamba so. Ndangada kuti nini undipindure kuti pane imwe nguva unoona here kuti anotaura nemumwe murume pabonde. So mweya uri kuti mukadzi uyu anoshandiswa nemhepo yekumusha kwake. Iyoyo mhepo iyi ine zita, but zita iri zvarakaita rakahaikwa mumhepo kuti rimushandise uye ripe jambwa muupenyu hwake kureva kuti ane murume mumwe anouya kwaari usiku iyena anjibvunzira vabereki vake. Unobvira wakazviziva ndosaka tiri kupudza nekuti izvo haungazvizive ba zvakavanzika. Saka izvozvo ukazvicherechedza zvakanaka zviri kuratidza kuti pakurarama kwake mukadzi uyu
Nepo yeye inoda kumugadzirira jambwa muupenyu wake kuti awire mumatambudziko nemamwe asingazogona kubuda mari. Yourself friera to membelina inasova inugeta saka namba. Tisati tambotsvanzvadzira dzimwe nyaya. Ine sive. Mweya ari kuti yeye anofanira kutorapwa. Ndiye wasawa. Ndiko kuti upenyu wake hutwasanuke. You cannot dated. Wakambodanana nemurume uyu. Loma. You must have inulated accordingly. You listen to adore. To me, ni ratio to allow. So that wakambonesana nowe pamashoko. To merakawa fawa. Fiwatesa. Wakamuvimbisa kuti uchamita sei. Ledike. Imesalve inili to accordingly to ram. Asiri ega munhu wanofunga takadana nemurume wako. You cannot debate in a civil to oromaki losa. Murume wako akadana nevanhu vangani? Ndiri kubvunza iwe. Dio. Mesao. Ndiri kuti uri kufunga kuti murume wako iwe akadana nevanhu vangani? Pane pazvinoda kutokubatsira iwe. Two. You fail. Lotegi gauge. What is a gauge? It's a gauge offer low safe to upper prive to Masaga to Mele. Unobvumira nari neshoko remukadzi wako. Uchitoziva kuti pasara mweya 1 wechi3. Hatingotaura nechokwadi munhu hachizizwa kumbonyengeredza nezvo. You know man. Alright, it's okay, but let the water get the male farutiki is pro. It's a pro to araka. Saka stage doti pamwe pacho musaunze vaprofita warudzi rumwe chete. Nigawa. Mazvinzwa ka? Munofanira kukumbira vanhu vakawanda. Kuti vanhu vabvunze nyaya iregedze kuita chapupu chimwe chete. Kukana kuri kokuti muprofita wacho vaya turi chete vachitaura vachiwirirana vari kuprofitwa vacho. Aiwa. Tinenge tichiitira kuti mweya unofanira kuraviwa katatu kana kaviri. Ndachifunza muchatanga uye ndikuziva kwati kuenda. Ndafunga muchatanga matipindura kuti sei ava vatikadaidza atadaidza imi chete vakundikana kuti akwei isangofungudza kuti muhungwe ndaenda kukuudzai kuti vari kutya. Vari kutya. Uneta. Lupandeo deg. Hazvisi nyore kuprofita nyama robo. Hazvina kuchipa. Ziso remunhu nemwoyo wemunhu uri kuvaprofita izvozvo. Hausi kuna Mwari. Vanhu vanofanira kutarisa Mwari varege kutarisa vanhu. Nekuti Mwari ndiye muridzi wemhinduro dzese, zvinhu zvese. Kune mupenyu, kuna akafa, kuna asati azvarwa, neari kuzvarwa izvezvi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So what a measure? You measure in a civil. You loaded to prevail in say to a gram, low south to attendance. What is a recale to Olosa Friera to membe Dini in cheo in R? In R. In R to Losa. Yeah. Okay. What a measure out? Ndichashingirira kutaura zvaari kutaura. D-shell. Hello. What? D-shell in a sieve, to low in Aragam, to low sifneo in Rai, to omre, reo. When does she go? Papa. Cha, yaendru kuzwa panapa iri kutondishamisawo. Uya rutaura zviri clear, ini ndiri kutodzedzereka kunyatso kududzira asi ndiri kutsvaga area yandodudzira nayo. Ndopakaomera muprofita wendimi ya zvake anenge atopedza. Imbotsika bepero pasi petsoka dzako mwanangu. Tsika wakagara. Zvokuti ndauti kugara wakaritsika saizvozvo. Makambotsika here tsoka dzenyu pabepa here? Hamuna kumboritsika.
simbukatonoka baba. Makaritsika nei? Diriende pasi so rakatsikwa nei? Wakaona riri? Rakaenda pasi pei. Rakatsikwa nei kudai? Nokuti zvandiri kutarisa so panapa bepa iri rakatotsikwa iri. Anzi rakatsikwa nei? Rakatsikwa nei kuti riende pasi sezvo rakaita kuti risaonekwe. Rakatsikwa nei? So, rakavharwa nei? Makamboriona wari bepa iri? Munoriziva? Ndoriziva. Rakavharwa nei pasi kudai? Kuma munombobvira makaritsika? Netsoka dzangu kandi. Munobvira makarivhara? Ndakaritsitsa nedombo. All right. Chivisa kutsoka dzakuma. Tatenda. Yule. You will try to loss out to Cotivao in Shive. What is it? Kuona kuverenga namba yemazitari apo. Round. Nekuti akati wande. Rochelle. Kurava kuti iwewe hausi wega iwewe. What a number of Rome. It's a Rome like Q to Cornerville to Aprive. You like Q Sive, you Gajen, Oprah, Ferragin, it's a offer, it's a real to Cote d'Ivoire, it's a Joe, Geothra, you metad, you kinad, you veil, it's a law to Kineri, to Emenifa, to Reo. Reo to see. It's a con to veil. To Eragam. Eragam? Yes. What Eragam? Eragam is a code in a lie to Oromasive. You are an issue to append. Zdawandisa. Ndawandisa zvokuti. Ya mabvunzire enyasha wakaoma. Varwere vamunawo vakaoma. Bepa iro rinenge diki pati rikatakura mazita anogona kusvika kuma 1920 pakuverenga kwangu kuchita uyu. Ndomazita anga achitaura kuvadudzira neshona togona kumadudzira zvamunonzwa. Akatangidza togona kutera 1-1. But ndikuona kuti mazita acho akaita sei akawanda anogona kusvika 19 kana kuti what a Tom 19 kana kuti 21. What? 21, 22, 23. Ava mwangu wakuishwa zvawa tukuverenga manhamba evanhu vainga vachidiwa. All right. Le sama thangi ni Ketebreo. You Ketebre very asive. Muupenyu wenyu munoziva royi vanokuroya here mukurarama kwenyu? Chekuti tikati masakana nemuroyi wenyu munoti uyu muroyi. You can never see what is a letter grammar. You enjoy trail in the list. Makanyora bepa. Unique you veil to allow. Munonzwisisa here kuti mune pamakanyora uyu munhu semuroyi kwamuri. Mumwe munhu kuti uyu muroyi. Uyu anondiroya, uyu anondishandisira mushonga. Mfungwa yenyu mimi. Sinokukanzva hatikuda kurwa. Sepa silence. You say of you the ray to unequivocal to silver the ray. What is a little grammar? You enjoy 3 you loaded the job. Leaves out to above. Ndege chingani mchidzoka naye mudariso? Tikaitonga tikataziyana yandasipana kuti maprofita achibidzira. Shoko rinonanga vanhu uroyi mubepa iri mujudgment yenyu nemukunzwa kwamaita rakabuda here kuti zita iri rakaiswa sezita remuroyi? Mazita aya mazita kuti uyu musikana ari kuti muprofita wakasangana naye. Mirai tichasvika mama. Pabuda tisvike. Ari kuti iye imba yake ndo yaiprotecta. Tadai kuti zibude uku manje. All right, Mirai. Deo saw in evil. You need tell for in a key. Nini handichatya kutaura. Ndikunetseka. Ozi ndanjiti zvakaoma. Ndikutokumbira kuna ishe kuti zvakaoma kuti kududzira zvinhu. Uyu akubvuma nyaya dzake. Akubvuma nyaya. Bomira yenshava. Hapana atakubvuma. Mirai titaure. Bazobvuma ndi. Nekuti zvikonzero zvatiri kunzwa panapa tichazviisa zvese pachena. Tozvigadzika apa. Zvatiri kuda izvo. Asi tinoteera zvishoma.
nezvishoma tichiwirirana handiti. Let what a remark taboruki spell. You spell veil in li to a call veil ra lo sa. Rakuti wewe uri kupomerwa mhosva yekuedza kugadzira vanhu ava nemushonga. Initial to a veil tower. You veil 3 in li sell to a come to Roma. You judges if you mhosva iri kupinda mudare menyu mimi. You naked in a civil. Tichekesere kuti izvi zvinorevei. You pen in civil to Roma. Une shamwari yako here wewe yauno share nayo nyaya dzoupenyu hwako kuti tasangana shamwari uri sawira wangu. Ndiani waunotamba naye? Hapana. Yo ini sao ini Guinea ini Guinea ini feo ileo sao. Wakaona bepa riri pasi pedombo. Pamaradzano. You the Q feo ini feo. Ini feo sao feo. To kina better in the the rated in Q low sao. You leo. In Q low sao you leo. You leo sawa. You lit the grammar. To Joe Treo to come to Roma key in veo. Jimmy makaisa dombo pamusoro pebepa. Mune munhu here wamakaudza kuti ndo zvandaita. Zvokuti makaita muri 1. Nokuti hazviri kugumira apa izvo. Mumwe munhu wamakazevezera here kuti shamwari ndaita so. Illness veo. Ndiani wenyu munhu? Ndama yangu. Mai wenyu ari ku? Avapo. Pau. Cheo sawa in alpha kina in petena feo sawa you lit the drain in betara massive to come to Roma Q to eminifa Sere massive in sive. So what a pabel? You take pabel to prevail. You kinet in the Bomira ndikwadza. Ndikwadza. Bepa rawakabata here rinotanga nokugara pasi pedombo chete. Right wamboto. Ndoda kuti ngongu kana kuti kwete ndo chiri kupimiwa neuyu kuti it's a living. Ndo charovera pasi apa. Ndobva chapwanyika. Kurava kuti harisi plastic bottle. Ibhodhoro rinoratidza kuti ndere anopwanyika egirazi. Ile kiwi inozviziva here kuti wamuri kuti amai wenyu mimi ndo vakaita kuwa kune uyu kwete kune uyu chete nekuti makavaudza zvamakanga maita imimi kwete ava vese havazviziva. Ndiani akaita kuti zvibude pachena? Wambobvunzwa panapa kuti ndiani waunotamba naye usida kutaura akazoita kuti zvi kuti vese vanhu zvanoziva kuti zvizozivikanwa pane munhu wakatoudza iwewe kuti ndozvandaita. Alright, what a lethambo. Itemabambuwe inisive to groma ki iniveo. Unofunga kuti pane vanhu ava vese pane munhu akakuona uchita izvi here zvese? But iniveo sive to lead to grammar. Inini ndaita ichi nechikonzero ichi neichi ende munhu yeye anongori munhu wani. You can't better. You can't better inisivao. Nyaya yakuenda kunopera. Shoo. Mati? Oh. I feel oromasi. Ndoda vanhu vakangwara kuvanhu vakagara apa. Nekuti mimi mesa muprofita mufembere. Ndiani akaudzwa pamusoro pechitiko chekuroverwa kwebhodhoro pamharadzano nekuiswa kwebepa pasi pedombo? Ndiani akaudzwa? Makaudzwa nani? Ndakaudzwa naye yanga anonga dombo. Wakati nhonga waudzwa nani? Chii chakaita kuti uvhure dombo iri? Kuti bebe ranga profita wacho futi. Wasarudza kuti usabude pachena. Kuti uvige nyaya yekuseri. Tiye wachave safe. Akakuvimbisa kuti usabudise zita rangu nokuti ndichakurambira. Nokuti muprofita wayo anoenda kungotsuka. Wazvinzwa here? Lem. Yourself. So, akuzi kuti hazvizikanwe.
takutsvaka kuti zvinokuwadza here. Kwese kuti kukuda. Nyaya dzauri kutaura shamwari dzinotyisa kududzira. You will give in Sevoy. Ane imwe yari kutaura isinei nesu panapa. You can debate any hatina kuya kuziprofita yose yese handiti. Asi tichamboteerera pa mumwe anogona kungozobatsirika zvake. Cheo 3 mambo inesive imungava imwe sao. You are inavel. Pozvinzwa. Timbopisa yani nyaya kuramba. Panopisa here panapa. Ndaimbobva nyaya kuramba chipinda. Panopisa zvekuti. Panokuvava. Toti wakwazisana nemudzimai wako kuti wakadii mudiwa. Kukwazisana kwako. Kunofanira kuitwa nemurume nemukadzi. Chichiromanga. Unovaviwa here wewe kuti takwazisana maoko ari kuvaviwa here. Shona yangu wanyatsoinzwa. Chichiri kumanga. Ndati wakwazisana nemudzimai wako. Sezvinoita varume nevakadzi vanokwazisana. Ndovangu ndatombomukwazisa nhasi. Unonzwa kuvaviwa here wapedza kukwazisa. Une nguva here yawakamboswinywa. Kanzwa kuti panapa ndani ndichiswinywa ndamukwazisa. Iwewe une nguva yawakaswinywa here wakwazisa murume wako so. Panguva inokwazisa namurume nemukadzi. Une nguva yawakamboona zvimwe zvinhu zvichena zvaibuda kwauri. Ndoda kutokurapa. Pane kwataida kusvika kwakadzika. Zvisina hazvo isati kutsvaga zvakawanda shaka. Ndada kuti tiedze kukubatsirai futi mimi. But wewe regai tidzokere kunyaya yenyu. Yamatunganidzira iri panapa iri pachena. Naiwe. Panapa zvimwe kusa apa panchaunopfuchira. Boss ari kufukura zveshe. Teera unzwe. Usumbosa utaura. Sakunye. Tashandisa shona yakawanda. Anza hauna here umwe ugwera hauna here. Zvimwe zvichena zvekuti isusu murume wako akwazisana naye sezvizvi. Hakuzokwazisana kwemaoko. Unofanira kuti pane murume nemukadzi pakugara kwawo. Tataura shona yakadzika. Ndiri kutsvaga mashoko aunobata iwewe neni chero vamwe vachimanzwa. Une nguva here yawakanzwa kuswinywa mapedza kukwazisana. Mungovaiwa nemi. Mapedza kurarama ese. Une nguva here yawakanzwa wokuti kuswinywa. Ino zvinhu zvichenere zvakambobuda kwauri. Zvawati kozviko zvinezvi zvine kamwe kahwema kairatidza kuti zviri kundinhuhwira. Kuswinywa kwaitika kwapera nguva yakareba sei? Mapedza kukwazisana. So what a lemma in it material it witness. Atechingotera mweya kuti tione kuti maareas atiri kutarisa to law south. Ndiwo here. You kineti better. Kuti profit nyaya imwe chete. You lot of iri kutsvagwa. You listen. Nobatanidza dzimwe nyaya. Kana tichizotsvaga umbo hwakakwana noutsvaga nezvatachibvumirana zvimwe nezvimwe zvakavanzika. You lost. Hallelujah. Lempe. Petet in your silver to Roma. You listen. Akashanyira muprofita. You kinat. Ndokubva abatsirwa haizi n'anga ba. Teo treo in silver. Profita anoenda kungotsuku. Kufa. Ndokubva aita chibvumirano naye chekuti arwirwe pamusoro pehondo dzake nevavengi vake. Kufa. Izvo hazvina munhu wazvinokuwadza. Asi kuti paro Herawasao. Nekuda kwekutya haachagoni kududzira muprofita wacho. Saka achiti akasangana naye munzira. Zvinova zvisiri zvechokwadi. Saka so isolated grammar keen into innocence. Yakanga iri mhiko yaifanira kunge ichiitwa. You kineti betani fail to rao. Pamazita akanga iswa mupoto. You law south freera to court divide. Chipazoroerwa pasi. You leo iniva. Yakanga isiri mhiko yaitwa neuyu. You ni silver etereo. Aiteerera instruction chete. You nifa to so far. Ezvo akanga audzwa kuti akunde. Accurate in force. Saka aifanira kutsvaga mharadzano yakati kure. You kineti betani fa. Paroera paso You fall proud. Senzira yekuita go back to say. You listen to a real. Kuti ane
nevaroyi you related nevanhu vanofunga kuti varoyi in Lee, vakanga achirwisana navo, in Kodavao, vanhu vanofunga kuti vanomuvenga, in Southfield. vanopindira mumba You make lay yourself, vachikonzera you matambudziko make you to them, akasiyana you siyana. lay show to Saka a vafanira kuvafushira pasi. field and far. Asi riri shoko In Lee, remuprofita in Kinival, akanga achiti ndiri you kumubatsira, need Kina asi better, hazvina you zvazvinoita, solve prayer, hapana kuti take you zvazvinokanganisa. to prevail. Ndaendawo kubatsira iwe nemukadzi wako. You self-free, Usanyanye kupaparika semurume. you low self, Uri kuita musikanzwa kumba. you kine debate never, Zvinoita kuti mukadzi uyo asavimbe newe. you know, Pamwe pacho ane mvumo yekuita You izvi need zvaakaita izvi. to Kodavao to listen, Anenge achida kutsvaga zvinomuchengetera imba you yake. kine debate never, Iwewe Ote mana mai oh, deceiver, paari kukanganisa chete uyu, reo, ndo paanyora mazita evanhu. you leo, Asi iri instruction yaakapiwa. you leo, Mumwe yatinozviita izvozvo, you kine diva, watinenge tatuka tomutuka, you silver, watoita ropafadza you tomuropafadza. kina leo, Deuteronomy chapter 28, yourself, tukwa nekuropafadza. yourself, Tikada kukutuka tokutuka, tikada kukuropafadza tokudi tokuropafadza. Saka ane mvumo yekudaro, only kuti zvaakaita zvakabva zvabatwa. Lem ilo silver, ari kutsvaga kuti achengerere imba yake. you Imba yacho ndiwe. Waona here paita kuti mukadzi wako asvike nhasi. Paita sei? Saka imhosva yake raundi yako. Lotenga you take a deep foul, kune here ane mubvunzo. pamusoro unonzi nezita posha muomo ndamubvunzo wokuti ini ndirimuwo wamwe wakanyorwa mubhodhoro. ndira kuti anditsananguriro wokuti ane fungidziro ipi pamusoro pemushwake sematsananguriro akuita kuti ndinomubvisireba. mabaru in Lisao, in Kodavao to read, you leo self, friera, lembe na wasawa, Embe nawa sawa. in mema miosa, three or in Kodavao to listen to membeni. Oh. Ya zvinodaro. Roda kupindura. Wanzwa here zvandataura. Ndizvozvo but ndiri kuedza kubatanidza Alright, mira unzwa. kwenyu. Unepo wakambofamba here? Mira. Unepo wakambofamba here? Waziva izvi kuti ndo zvakaitika. Semunhu kuti arega ndimbotsvaga kuti chii chakaitika. Tisati tatsvaga mhinduro iri kune uyu. Kuti nhasi atori musungwa. Mweya wakati chii? Mweya wakati chii? Wakati hanzi pane vamwe vaida kuparadza misha kuzoita kurovera kwaakaita bhodhoro pasi. Aida kuti vamwe vapinde mudambudziko rezvirema, kuparara kwemisha nekuuraya. Makambomukoka here muprofita wekunoko? Hatina kuzobvira tambaya. Mungada here kuti auye kuno kudari azoprofita? Tizompongu. Nekuti zvakakosha kuti ende isusu tine pfungwa inini pachangu inini hapana chakakosha chiri mandiri hanzvadzi. Hapana chandinacho. Nditoriwo murombo. Mweya waMwari nenyasha dzaMwari chete ndo zvandakapiwa kuti ndivewo. Pamwe pacho pausingataure, pamwewo une mari kundidarika. But mweya waMwari uri kuti pfungwa yakanga ine muprofita. Iwewe ngatibvumirane. Hauna kusangana nemuprofita murodi. Wakaenda kunobatsira. Ndakangoita zvokungomuona ari Naye hama, unogona here kuti usungutse moyo wako nekuti pataakusvika tida kuti tivavarire nyaya yako isvike painosvika pakupenderwa. Mweya uri kuti iwewe hauna kusangana neuyu pazira. Wakaenda kwaari. Haizi mhosva. Kubatsirwa imhosva. ai basi vaismosva asi handina kuita kukushanyira. Ndaitongofamba inaitotira ainge ari kumashure bhati vata ndichitofamba ichitengesa. Apa nditamai munotendera here ndikutsanangurire zvi Muprofita rudzi. aradzidani Muprofita rudzi anogara kupi? andisi Namai. Alright, mira. ndongotsvuku here. Saka manje watasamataurira kuti varume ava ndaifungidzira kuti patasvika. Hatida kukuprofita zvakanyanya iwewe. Tinoda kutsvaga zvinosunungura ava newe. Tiise runyararo mambo aprofite ba. Mambo aprofite. Kare madzimambo anga ane n'anga dzawo.
Todzaivabatsira kana zvinhu zvichinge zvaita sei zvaoma. Chinotibvumidza kuya panapa tisina kutombobhadharwa inyaya yekuti tiri vana vamambo mudunhu rino kusanganisira nemi neavo neavo. Saka kana akuda badza anganotora demwe, anotora badza osakura, ndori kugona kusakura papi. Saka tinongouya kuzomubatsira sababa vangu newe. Mweya uri kuti wewe wakaprofitwa nemunhu wekungotsvuku. Hauna kusangana naye panzira mwanangu. Wakaenda kunobatsirwa naye. Ndechida kuti hanzvadzi ndikubatsira. Ndozviri kunyorwa uku amai uku. Kone kuzvichinjinura. Ndozviri kunyorwa uku. Kuona kuti kuchikoro kwekwe kana mambo izvozvo vasumuka vachiti ukabatsiwa nen'anga. Nhasi vaprofiti vari kuti muprofiti wongotsvuku uri kubvumirana nawo. Kureva kuti kachokwadi pauri so akapo. Izvi mabhuketi tikanyora kuti n'anga tiri kuchikoro. Nhasi vaprofiti vari kuti izi n'anga ba. kubvumirana nawo. Anosanganisa hake iye kubasa kwake anosanganisa zvokuti kana achida kuti tichitsvanzvadzirana naye tichitsvanzvadzira nekuti munenge manyanya kuita nharo. Isusu tiri kutsvaga zvinoita kuti ava nemimimi muyanani zvinonga nzvenga mweya wamwari wakatumwa kuenzanisa vanhu nekuenzanisa kuti isa nemeshe ende zvese waudzwa zvawakaita zvese watenderana nazvo. Hauna kusangana nemunhu wakasvika wakamushanyira. Alright. Lentam ine Kenya. Saka haana kuenda kun'anga mwana. Haya nyefeo. Haana. Yule wakaenda kumuprofita wechirume wengotsuku anomuziva. Sure. Asi kufunzire wano asingaziva. Zoza nabasa nazvedu. Tienzanisi. Shoko remwe rati haana kuenda kun'anga. One akaenda kumuprofita wengotsuku murume. Murume wakaenda. Kaziba. Saka iye hake murume uyo anosanganisa. Profita anosanganisa kuti agokudzwa apo anoitirana miki dzano achipikirana miko. Ndo paanozonyepera kuprofita. Saka muprofita ng'anga. Mazoza ndakutaurira. Saka zvakanga akaita akazvizivisa munhu wake nyaya aipa. Uya akamuudza kuti usandibudise. Sataure. Nesu hatisi kuzombomutaura oba. Tingoramba tichingomusiya ndipasei. Chacharegerera kumutaura. Upenyu hweuyu une chivimbiso chakashata. Uyo kana achipinda panguva yakaita sei? Nekuti agone kumira pamberi penyu. Ane zvaanorasikirwa nazvo. Kuburikidza neng'anga ipi? Nemuprofita ng'anga. Saka tinochengetedza upenyu hweupi? Uyu neupenyu hweava futi. Timese munyaradzike. Mweya uyu unonzi mweya munyaradzi. Mweya hausi mutsvene chete asi mweya munyaradzi. Saka unofanira kuenzanisa pasina kuita sei? Pasina kuenzana kuti zvinhu zvigume zviri right. Uye tinotsvagurudza zvakanyanya kushata zvinenge zviri munyaya dzipi idzodzi. Pakucherechedza nekutaura kuri kuita murume uyu nendimi. Nini handizi kuprofita ndiri kuteerera zvari kuita sei? Zvari kutaura. Ndokuudzai mutauro waari kutaura wamusinganzwa. Uyu haana kuenda kun'anga. Akaenda kumuprofita wechirume wekungotsuku. Anoshanda nebanga netsvimbo. Anoshanda nemapipi. Ezvinhu zvemumvura. Senzira yekusimbaradza basa rake rekuprofita. Nemashizha aya anoshanda nawo futi. Nemimwe miti yemusango anoishandisa. Saka toti uku anoshedza zita raMwari, uku achisanganisa madzinza. Asi kwaanozopotera kwaanoramba akawanda kuchechi nekumvura. Kuchechi radehwe rehwai chete raapfeka. Mirai tanza panovari kuti yes. Mamufungidzirawo. Ndiani? Zvinotibatsiraka. Taurai. Isusu kufungidzira muprofita hatina bhatini. Musi watikaitwa dare uku akatozofona kushamba kuti ndiri kudharuwe. Aenda koko futi. Ayo but pano apa ati shuwa
kurati watizo mukatibatsire lenkata the Lucy in kina veo saka ndo pane chibvumirano yourself friera sechinoitwa ning'anga nemunhu ari kuromba yourself kuti ukabuda nemoto panze pachikora muko kill saka uyo anofanira kuzochengetwa mwana wenyu futi yourself anofanira kuva safe tomuchengetedza imba yake futi chitsura murume wewe kuti aite zvakanaka kuti upenyu hwavo ufambe zvakaita sei zvakanaka saka kune zvimwe zvirwere futi zvanga zvakupinda mumba mavo ichochi chimwe chirwere chacho chakakonzereswa nekuti pane rimwe pendi remukadzi uyu rine kwarakaendeswa futi nekiva yourself inenge yamusikanzwa manje yateta kuita panapa aisi musikanzwa ndoti uyo anofanira kuti arapwe tsvina irikuda kubuda muchibereko make umu nekuda kwezvikonzero zvakawanzika kensa irikuda kuuya mudumbu mako iwewe ikensa yekugadzirwa nemumwe munhu anga achita nharo dzekuda kuita mukadzi wemurume wako ko zvazvakadii kuna ishe kuti kana kuri kokuti ndozvo zvinhu voti chakonzeresa masite avanhu vese ava kunyangadzwa kwavanhu vese ava zvakonzwa nenyaya iyoyo even kana mudati chamushamo mambo wakaita somuprofita vagara so zvikanzi iwo vanombodana neuyu kana tikadanana andika saka kuna kuti ndo pane dambudziko uyu uyanga hwaaita achabhadhara mamambo nyangwe abhadhare asi nyaya iri pendi yekuti ari kuvhikira imba yani kana kune kwakaendeswa pendi nomurume uyu pane mukadzi ari kurwisa kuti akuramba achirorana nouyu toda kumuziya panapa kuitira kuti uyu kana achibhadhara tofanira kuti tibhadharase uku nokuku nokuku kuitira kuti uyu muzumurerukirewo totsada kudaidzai ngapajeki uyu kana kakoni kwakanisa pendi ngakutaurike uyu kana pane mukadzi vabereki vako vari kutoda sitoida kuti pane dzimwe nguva nyaya dzerudzuru dzinofanira kucherwa zvakanyanya kudzama gogo ndewapi ndiri pano yani wenyu muzukuru wangu ndo first born yemwana wangu asi zita rangu ndo riri pamapepa ipapo ndondowati ndati ndiyani wenyu chete muzukuru wangu mwana womwanakomana sazita wemwana wayo ari kupi ari kwamutoro ndiyani wenyu mwana wangu wenumber 2 pakamboita mashoko ekupindudzana here mwana wayo achifanira kupiwa zita ratete ava mumwe munhu achiramba handizive kumba kuna mai vake nebaba vake mai vake vari kupi havana ndozvandanga ndichida kuti kana makuti tiprofite zvakadzama tinotangira kurefu so zvikwedera kupi kudhuze nekuti hatingoti dyo tisina kumbobvumirana zvimwe nekuti munozoramba zvese vanoramba zvese ndo chiprofita ichocho shava chiprofita hachingoti dyo tinotanga tichikuprofita zvimwe kuti tikubate tichizosvika chero mambo hatange nekuti ione mhosva anobvunza mubvunzo atanga wambotsvagisa mhosva yozobuda saka chero mweya wamwari hatingoti wakapomba tinotanga taprofita munhu wauri kudanana naye tosvika kwamakaenda kuti muzopomba tozosvika nepamakasvika saka nyaya iyi inenge yaya kutenderera ichibata zvinhu zvakaita sei zvakawanda uyu anopara mhosva anobva apara mhosva nekuti hatitye kuprofita isi ine handitotye kuprofita pamwe ndozvandakasikirwa zvipi saka mutongo ndinozoupa sei noda kuti chichakonzera ndambotaura kune mishe uyu murume uyu ari kutadzira mukadzi wake pakugara kwavo ndozvakonzera mukadzi uyu kusagadzikana achida kuchengeta imba yani imba yake number 2 ndakubvunza kuti iwewe une munhu wawakanyora semuroyi waona undipindura une vanhu kwete 1 wawakanyora uita ava vanondiroyi varoyi vanokonzera imba yangu kusagadzikana kwete kuti vanodana nemurume wako chete ari kundisikira matambudziko hausi kunzitaura mazita varipo here vangove 2 and 3 ndozvokutaura vanhu havanosvika 4 shu vanotodarika what a scandal tam felterao tukine vao saka pane vamwe vakazopinda havo havana basa ini vao saka vanzika zvirimo panenge kupenga kanga kakutoitika ipapo kuti chero kamubvunza kuti ukazviitira hana mhinduro chaiyo asi ane varoyi nevanhu vakadana nemurume wake vaakanga achinyora sinongabvunza ini ndoda kubvunza ipapo pakuti ava vakadana nemurume wavo ndo zvakazokonzeresa here kuti tese isu tipinde isu inga pataura nganzi pane vanhu vanopfuura 4 handinika nevakadanana mati alright mirai mai anzviya mai mapfumo
Litinga yetara. Ini 3 or 5 ini Sivei. Cote d'Ivoire ini Lesau to Rome. Munanga no teya shiri aida ngobata njiwa chete asikazobate kasisi. Ngachipa chikonzo chemunhu 1 by 1. 1 by 1 24. Tonyakaziva Yakapinda neuroyi. uyakapindure akabvara kuti ishungu dzamunadzo tinoti munyaradzi mai mwarai kubatsirai maimboprofita mega maziva kuti izvi ndo zvandakanyorerwa izvi ndo zvandakanyorerwa mweya wati vamwe vakanyorerwa kudanana nemurume wake vamwe vakanyorwa sevaroyi tine zvinhu zvatinochengetedza mese imimi naiyei tinomuchengeta hatingoparadze ba mweya hauparadzanise vanhu munofanira kuramba muchizokwazisana vanhu vakayananiswa namambo vanofanira kudzokera pari nani kana kutopfuura vanhu vakayananiswa nemweya vanofanira kudzokera futi pari nani kana kuita sei kana kupfuura nekuti chero munhu akaroya ane paanoshayiwa sauti kuseni anofanira kukumbirawo chipanera kuvanhu vaanoroya kana kuvanhu vaanoroyiwa navo tinokumbidzana tiri vanhu saka tikangoti zvese tichinyangadzira taitei ndatinini pane vanhu vakanyorwa vari 4 chete sevaroyi mazvinzwa here ndachifungidzira kuti muchiona gungano rakadai soro vanhu ihama nehama saka pamwe pacho zvimwe zvacho zvatinoda kuti zvibude pachena ndo zvinoita kuti zvizochengetedza kuti ukama hwekumashure hwekugara kwatinoita kuvhileji same village ipapo dziri hama nehama saka ndaida kuti zvoni muzukuru wangu uyu sezvo ari kutenderana nechiprofita chiri kuitwa panapa pamwe pacho achitobvumira kuti zvamataura ndizvo zvamataura ndizvo iye muprofita mukuru chaizvo kuti atotaura kuti uyo ndofungidzira kuti ainge ndichitadza kuzwanana naye panyaya inoti neinoti kuita kuti vanhu vasaende vaine mahomework ekuti chandinganyorerwa chiko zvisina kunyakuda pachena chaizvo wagona kubvunza ndopataurwa nemweya kana upanzwisisa kuti aiwa inzwai kati tinokubatsirai inzwai makatanga kuita noizika tinozvisiya nyaya iripo ndeyekuti ndofunga manzwa kutaura kwemweya vachiti uyu zvaakaita vachiti uyu zvaakaita uyu akaitiswa hamuna zvinzwa panapa handika akaitiswa zvokuti vanhu 24 muna kandiwaka inini shuwa ngaimbe kutaurirai tese sitiri mumboka tinoziva kuti kutoroyiwa mazwa pandi patingaroya vanhu 24 here inini atoka kwati amuprofita akuindisa zvipi izvozvo handozvona sada kuti pamwe pacho tichirumuka pazviri tinomboita minamato yemapepa tinoita minamato yemapepa tinoita mostly nemapepa 3 1 2 3 pepa rekutanga iri rinoti munhu anyore zvishuwo zvemwoyo wake pepa rechipiri mabasa ari kuita upenyu pepa rechi3 zvaasingadi kusangana nazvo muupenyu kureva kuti tazviunganidza tichimuyambira kusanyora zita rechi remunhu ndiri kufara kuti panapa vatoripa wandikaita unawo munamato iwowo panapa vari kutozviziva ende vari kuzvinzwa handiti right munamato uyu kana tauita uyu une mashandiro awo uyu une mashandiro awo uyu une mashandiro mumwe tinotomboicherera muzvuru zvine mujuru uri kushanda zvodyiwa tinozvieredza nemvura zvoita sei zvienda zvimwe zvinotsitsikwa nematombo zvamamuchaitwa izvi pamwe pacho panoda kuti mimi wacho muzvinzwisise kuti uyu akaita seaputirwa akaita kunge anga akitaka kupenga haana kuziva zvaanga achiita sei nekuti munhu waanga achishanda naye anoshanda nebakatwa netsvimbo nemashave emumvura nezvimwe zvakavanzika chimhepo chakanga chiri maari chakapinda mune uyu ndokubva uyaita zvakanga zvisiri mupfungwa dzake achida kunyora vanhu vanodanana nemurume wake nevanokanganisa dzimba dzake nevaroyi vangani chete 4 handisi kuziva hangu kuti matricks emazita mamwe aya hazvinyazonyautiomera kupatsanura mazita asi hapana zvazvinotibatsira imimi ndimuda kubatsirwa patiri kuti mimi neuyu mese muri pamutanda 1
mese muri kutambudzika nezvinhu zvakasiyana but muine nyachi imwe chete. Imimi muri kunyada kuziva uyo ari kutotyawo kukuburitsira zvaakaita nekuti imhosva kwari. Mazvizo zvindakutaurirai. Uyu akashanyira muprofita wenguo tsvuku. Abvumirana nazvo ka? Mamunzwa achibvuma? Right. Iye muprofita uyu ndiye akamupa pfungwa iyi. Tinyora zvese. Nyora izvi uchidai ndokuti nyaya dzako dziite sei? Muchidimbo haana kuenda kung'anga. Chakamubudisa kuenda uku magariro epamba pake nekusagadzikana kwemupfungwa dzake pamusoro pemurume wake naye. Ndobva aona paine vamwe varoyi pagurupu revanhu vapi? Ndobva aona paine vanhu vakadana nemurume wake pagurupu irori futi. Handina vamwe vandiri kuona ini chero akazonzwa ane makuhwa. Chero iye mukamubvunza haatogona kukuudzai kuti mamwe mazita aya aripo 4 plus 2, 4 plus 3, 3 plus 4, 7. Vamwe vese havana basa. Iwewe pamazita awo aida anopfuura 7. Ndati pamazita akanga ari targeted newe anopfuura 7 here. Vamwe vese ava apa vana mhosva. Lazima uwedzera ke chiti zvakaita zvese azvikuwadze munhu. Azvichakuwadza munhu. Ndekutanga zvaikuwadza. But paakataurirana nemuprofita uyu kuti kuno kuzvaita sei zvaipa, uyu aka withdraw mapowers. Azvichakuwadza zvichengetwa. Aiwa kainzweka. Vari kukutaurira ndivavo. Ndo maprofita handiti vari kukuudzai handiti. Alright, mirai munzwe. Iwewe nyaya yako yambogarwa pasi chitongwa. Wakazofonera muprofita. Hongu kwete. Ndipo paakamukumbira kuti nyaya yaita sei yaipa. Ndokubva murume yamuudza kuti hapana chichazoitika ndaakubvisa mhiko. Kureva kuti muprofita uyu haazi munhu asingazikanwe. Anozikanwa. Ini ndinomubvunza kuna Ishe. Mubvunzo wandinawo inini. Listen. Order. In ourselves. Imabuya imuorder imimi. Pamukani kumba kwese ndizvo. If you receive the reo to listen to avao. Ndinomubvunzo kuna Ishe. Pana papatsanangurika na Ishe vachiti. Tense. Kuti pataurike munhu uyu. Anga zvine mhiko nouyu. Uyu ndokuti araramewo zvakanaka. Nekuti pavafonerana. Amirai. Ndati nini? Isusu sedare. Tatoda kuziva muprofita. Handitika? Imi mwayandobva wati muprofita akazivikanwa zvino mhiko nomwana uyu anofa. Tofanira kuchengetedza ivava vacho. Naupi? Naiyei wacho. Handitika? Zvichireva izvo kuti pamataya kuti paakafonwa uyu achifonera muprofita ndopakawithdrawa mapowers. Exactly. Kunoti kuna vanhu vangadoza matambudziko kuti pana zvichaitika kwatiri vakuzinzwisa kuti hakuna chichaitika. Handitika? Ini mubvunzo wangu uri kungoti imimi sedare ndipo bepara ukabata mwanangu. Asi ndimatsvaga uyu murume ari kutsanangurira ati hazvigoni kuti muprofita abude chikonzero ane mhiko nemwana Dosa Riki Petra Rosa Silafrio Genje Luke Asa Yonoru. Amen. Amen. Hapasina zvinoshanda mazita kana nechimwe chete chichashanda papa. Kana muchingoada wenyu kuti mugare munawo tinokupai mugare nacho but hapana kana 1 chichashanda pazvinhu izvi. Number 2, chimwe chinhu chaifanira kuitika muupenyu hwevanhu. Pane vanhu vaviri vaifanira kupenga. Vamwe vese vaifanira kuzotambudzika nongobleed. Pane vanhu vaviri vaifanira kupenga. Pane mumwe anga akagadzirwa kuti ableed. Saka pamubvunzo yenyaya munobvunza yesi tinogona kukupindura hedu asi tinenge tichitsvanzvadzira kuti upenyu hwevanhu vese vararame zvakanaka. Muda kubvunza kuti ini ndiri mumwe kutotanga kubreedha ndakatotanga ndatova tatizvoni chimbonyararai chakurapa kumwedzi ndatova munhu nyararai kani chakurapa yama. Saka vanhu vamwe vaifanira kunge vachitopenga, vamwe vaifanira kubleedha pamhiko yakanga yaitwa nemuprofita upi. Saka ndikuzvitaurira kuti vanhu iva vatorapwa nekuti hatingoti hazvichazoitiki vasina zvavaita sei zvavaitirwa. Imi mambuya simukai nditaure nemi makagara pasi palevel iyi. Iye hairwadziwa isori zvenyu nhasi. Gauge Inivao.
Murero the third. Tepatayo salve. Inakila ni veosa. Mumazuva matatu kana kuti mumazuva 4-5 afura. In a view sivetereo to little ground. Makaona kuti mune chinhu chinenge imbwa chamairwa nacho kuti rumai kana kuti yaita kunge mulote the view sha. Tinifeo the reo to little ground. Imbwa iyi ine nguva here yakajambira mapendekete enyu. Yakaita sei? Ndakangoona chiuya chibva kuchida kundirwisa. Ichida kukurwisai. Ndatora matombo ndibva kuipotsera. Lopam. Itawa sive. Asi munobvumirana neni here kuti pamatombo ese makapotsera hapana dombo rakatema imbwa. Ine kina vao sao. Imbwa iyi yakabva yaenda nekuruboshwe kwenyu. In view. Mabva mapesana nayo. Eo mesao. Imimi hamuna kuzogadzikana maifamba mchicheuka kuti yaenda kupi. Munguva pfupi mukabva masvika kurukova. Lem. Ili vao sao ili. Makakwanisa kuyambuka rukwaro rakanaka. Ini kina debate. Kureva kuti muna matongo ochishandiswa neuyu kwamuri haushandi. Lomathi wose. Manga muri muroi pabepa iri. Dinao. Aichocho chokwadi because vakatotaura nemuromo yavo. Ini vao sao. Pese pavanorwara misoro ndinonongedzerwa. Ina vao. Saka muprofita anga afunga kuti mimi mupenge. Ina vao. Ina vao tuli. Saka makakwanisa aka withdraw. Ndo imbwa yakaenda nepadivi. Uye matombo amakaitema ASR4 makanonga matombo mana kuhope dzenyu makapotsera rekutanga rakabva rachinjwa direction nemhepo. Ndizvo rechipiri ndo rakaenda nepadhuze nayo ndokubva yangojamba ichida iso. Rechitatu makapotsera ichitoenda. Rechifo mukapotsera yatova kuseri kwenyu. Sandizvo Loteo imeltho saka imimi maifanira kupenga better thou to better never. Garai pasi. How to attend it. What will them? Ithemited vow in kina better tive in listen. Mom tell us obligent. In vow Cuba. Amen. Let thank te. In vow in sao. Parwida say in kina be. In vow panomona pachipisa lem. In vow ili kuti nasitotichi asimuswei. Muswe chitatu manheru makada kurutsa usiku. Petroli so. Hamuna kuzorutsa chinhu asi mvura inovava chete. Saka kubleeda kunopera. Muri mumwe aifanira kubleeda. Garai pasi. Geje looked up or range in mouth. You never inisive the Rio to Cote d'Ivoire. In your view. So nandukumbira uzia. Ukama wako no wakamira sei? Nomwana. Muzukuru. Mwana wani? Hanzvadzi yamai vangu ndiye mudzimai. Hanzvadzi yani? Yamai vangu. Ndiye ane mudzimai. Vazhinji vachase panapa. Mirai munonzi ana mai? Ziringidzire Ini maidei manyauri. Sha. Maonere andikuita nematauriro kuti mukomana wendimi tinozovhura nyaya dzakawandisa. Inini handikukumbira kuti sematangira manga maita api. Pedza nyaya. Matangira maita api. Anga andifadzira chinhu wani. Kuti sinzi vanhu vasingapfuure 8 varipo 7. Vanhu vopongowa neclarity pavanhu ivavo. Vamwe vese vobvaziva kuti inoiso hatisimo mazviri. Bozi panojeka ende panosunungura futi mwana uyu. Vanhu 7 ava. Sematangira paita kuti abuya ndima mudzimda kupenga. Imimi ndimwe munhu angaida kubreeda kusvika kwana 7. Vanosara vasina mubvunzwa. Janwenya. Mugano wemurumo. Tokumbira mupe mwana vanhu vari mashuri. Mwana uyu. Kunorwadza kuprofita. Kutaura zvinhu zvisiri kuonekwa nevangu. Zviro zvakaoma. Inava inisive the Rio to Cote d'Ivoire in a sea. Inilisheo to avao to Leo to Rio inisive the Rio to judge in a fiki to Lord. Am I blame okay to? Pembe in the judge inisi. Runorwadza here ruoko uru panapa rwekurudyi. Runorwadza here pandakabata. Inivao. Rwakatanga rini kurwadza? Kuti unatsogwadza chekubva kurwadza kifungirwa ne 3 weeks kuti utakuna kurwadza. Mati? Wane 3 weeks kuti utakuzwe kuti wafunga. So Threo in Cote d'Ivoire in Lisheo to avao. Sekurova kunoita hana.
Munonzwa here kutamba kunoita pamasewero enyapa. Pati kikikikiki. Continue vow, receive the ration to Lord. Pakatamba ruoko rweta ngerusisipo munorudembedza kudai. Yo. Meprieri shiu to adaga mufeo rao. Avaroya bama yao shamwa. Die. Avaroya. To waro. Tarukurwara. Nemimi mifuta muroya. Ndiri kutaura varoyi 4. Ayo, regai pakutaura varoyi 4 wanganyo pauroyi. Vainangwa pauroyi. Kuda kuti wakonosataura nezvako apa haumo muchi. Haupo panyaya. Pasi muroora mucharapwa ruoko. Tarakubatsira. Tayari utaisama. Meo found there. Niva to see. Asi zita renyu ririmo. Muchemberi. Nasi by the You cannot better in vow in Lee to a vow. Ndiani wenyu mwana we? Mwana wangu musikana ndiakazara mwana mukomana uyu, saka uyu muroro mwana wangu muzukuru wangu. Murora zukuru. Terdesa alpha. Inasiva the reo to kodi muroi number 4 in alpha. In kina better diva. Sapa uroi. In alpha. Timi mune nyaya dzenyu zvenyu dzatisingagona kuprofita pana. Vashe to lo. But pabepa iri mimi ndiri muroi number 4. Ati nyaya dzeupenyu wenyu zvenyu kana muchizodzidawo tingangokupewo pasite. Pane zvazvinoreva. Upenyu hwangu handidzide, ndoda kuti iye uyo kana tabva kuno kumba kuno kuchasana kulira. Ndati. Kosaka tavinge ikuno right. Ai, atimata akandinyorera kuti ndiri muroi. Muroi wacho. Aona kuti ndo mhosva yateta kutonge takupara futi. Unoona kuti mukadaro. Teererai. Itai zvekusimuka murori. Teererai. Simukai. Teererai tibatsirane. Zvazvinoita gogo. Teererai. Gogo. Zvazvinoita manje. Kudai kwa mambo munenge makakuitei. Kudai kwa mambo. Ndaida kunzwa kuti kunyora kwakaita zita rangu Ndo zvakutsanangurwa. Ndo zvakutsanangurwa. Ndo zvakutsanangurwa zviri kuti muri muroi here kati hamusi muroi chete. Azambara ariyo. Ane nyararo. Chenje yako kupara mushopara mamambo. Bozwa kuti tasemana. Isati kushedza toshedza nokubatsirai. Wa Jesu watisanga haleluya saba mambo dodo rwake Jesu mambo watisanganisa ochechi omweya ezi platform. muchine mubvunzeri chigarai pasi. Tesa. Tell me show the reo to court view listen. Uya achadana nemurume wako. In vow Lord. Wazvinzwa? Vakadanana. Zvakafuta. Zvakatopera. Unogona kuzvinzwisisa? Uchadana naye. Takarine mada kumutora. Unonwa doro? Amen. Unofanira kurega doro. Tell vow inise. Ine zvaro chakukanganisa. In kina better vow in losa. Unofanira kurirega mwana wangu pachiri padhuze. Wazvinzwa? Ndichakuviringidza zvekuti ameno zvauchaitwa mudumbu mako. Saka unofanira kuregedza doro. Uchaita munhu achapiswa nemudumbu zvekuti uchaita kunge munhu ane nyomwe yakapfurikidza mwero. Kugara muchipatara uchizvimba makumbo. Saka iyoyo inyaya yaunofanira kukurumidza kurega. Lise vow in kiyo. Gombo refu right riri kukurwadza. Rakatanga rino. Wayakareba sei? Vamadhesi yanga mangadi. Show the only to in court vow. Nongobvira. In vow to listen. In vow ini? Ya waifanira dambudziro rekuzvimba makumbo. Nekuti kuri kutaura chokwadi tsoka yako yakanga yatorwa. In kina debate vow. Kuri kuprofita chaiko ndozvanga zvaita sei? Zvatorwa. Asi hazvichashanda. Zvinzwa. Saka Theodi vow. Haasi kudana nemurume wako. In kina vow. Ndozvaunga wakanyorerwa kwandiri. Ko zvino vamwe vacho zvavanoindiketa sevakadzi vana. Nichikise. Etauri. Unobatira vamwe varume zvikomba.
Ngatipasiye. Tamba nezvimwe. Tamba nezvimwe mwanangu. Wazvinzwa ka? Tamba nezvimwe. Vanhu vane varume vava vaitwa kutamba nawo. Saka ipapo tichapasiya pakadaro shapo kuitira kuti. Tangosvika pachizvese. Panambovchi. Panga pasara vanhu tuchita ndivanga vasara. Vakadzi vevanhu. Kokuri efuma ikwanga. Saka aizoite. Eta kuti naye iwoyo araremewo zvakaita sei? Zvakanaka. Pane murume wanikati ndagumbura. Pane mukadzi wandagumbura. Nini semaonero yangu. Pane vamwe vauya nemadzomo pano. Havazoendere vane question mark. Kunyange wakaenda vane question mark. Chiremba ane nguva yanokupa mapeni izvotononwira kumba. Timugurapi. Sei achikudzosera kumba uchitemwa nemusoro yakupa mushonga. Ari kuzviziva kuti pane imwe nguva futi varume vangaziva kuti chakavanzika chitsvene. Mukadzi pfambi akarambirwa achifambi kunoroorwa kubhoera akatonzi muroora wedu uyu akanaka. Akavimbika. Saka chakavanzika futi chakanaka futi pane dzimwe nguva. Usanyanya kutsvaga makudo futi newe murume wacho kana uripo pano nekuti hazvizi zvako. Tikabata munhu ane mbanje pana pamweya, mupurisa hatidzawira mutswanda because haona. Asiri haona. Totomutisiya munhu mbanje yacho kana kuti tora isusu toipisa. Akaita sei futi tora after evidence yacho. Nekuti mweya waMwari hauise vanhu mumhosva. Hauise vanhu panguva yakaita sei yakaoma. Unofanira kutobvisa vanhu panguva yakaoma wachivaisa pakanaka. Saka isusu yes. Vazhinji takanyorwa tinoita zvemavhenda pamwe vane mabhizinesi. Saka imbotiongorere imbotibvunzirawo denga kuti zvaida kuitwa sei. Pabhonzo rebendekete rekumusana kwako iwewe panoita sei? Kana pasingabaye pachibva kumusana pachipinda mukati panobaya sei? Ipai munhu mwana timbo. Tell per foul in a court of vow. Pemusana wako apa panoita sei? Panorwadza asi ine rimwe gumbo rekuraiti. Inakiva. Ndirwadza. Zvinhu chiri kukubaya unochiziva kuti chakabva kupera. Tizivi. Lumam. Ine pepe. Une zuva rawakanga uchifamba iwewe. Ine vow to. Kwete pane izvi zvauri kuona izvi. To losa. Une pawakaona hari yanga yakapwanyika. Ine vow. Ndobva wanyenyeredza kwaiso. Ndobva waona rainge vhudzi. Ndobva wadzoka futi nekusaidi kuno. Ndobva waona zvainge zvimiti zvitatu zvakasungwa nekagavi so. Wakazviona? Ndobva wakatora chauri kubvunza ichi. Uri zvauri kubvunza hazvina basa. Ine viulisha wakoni. Detecting or private. Izvo zvinhu zvatinokurapa chenda kugara pasi unotsvaga mvura ndokurapa mwanangu. Mwari uri kugara munyaradzi. Pane munhu achimubvunza. Pamusoro. Baba ndikadarika nepakapwanyiwa bhodhoro ndo rodhi yangu yandocheresa mvura. Saka ndadarika neparodhi papapo ndaingozoona vanhu ndopakapwanyiwa bhodhoro riye ndopakapwanyiwa bhodhoro. Sai ndikadarika napo ndandisinoenda zvo ndipo ndikatozocheuka nekudzimbwa kwandikaitwa nebhindi. Ndikadarika neipapo gumbo rangu rikabva ratanga kundidzimba. Saka ndofunga svondo. Ndine zvinhu hopo. Ndakudzimba nemusana kuita ngendoteke ndikabayo kana ndidzimba. Kubvira kumeso munondidzimba gumbo iro rese. Ndikabayo kana ndirwadza. Hamudzokere henyu kumba makadaro asi ndiri kuti tine zvinhu hopo zvekuti zvataregedza kuprofita. Dai kwanga kuri kuti muri vakuru chaivo vanorarama muchivanhu vane tsika dzekumba kwavo vanoziva vanhu vanoziva ukama neupenyu. Vanoti achirega mwanangu. Pawasvika paita sei? Pakwana. Chavanoitira izvozvo vanocherechedza upenyu neukama. Hatiuraye zvese pazuva rimwe chete. Mazvinzwa zvandakutaurira mwanangu. Ndinokuda chaizvo. Handiti ka? Asi chakakosha ndechekuti tiri kutsvanzvadzira madangers ari muzvinhu izvi. Uyu akawithdrawa mapowers akanga aisa. Ndobva amarasa. Kwete kuti murarame chete. Atitya. Nekuti aizviziva kuti uyu namba dzake anadzo. Achabatwa. Right. Adaro akabvisa masimba ese akamarasa. Hakuna anowanikwa neproblem. Vataprofita zvishoma izvi. Ndo vamwe vevanhu vanga vakupinda musystem kumatambudziko. Ndine mubvunzo. Pamusoro. Bvunzo ndinode kubvunza ndokuti inini handina maelezo ndakaita nokuti gumbo rangu riri kundirwadzawo. Nokuti inini kunyorwa kwandakaita ndakanyorwa kuzi amai ava inini ndakuenda kuDarwin kofonera muprofiti wangu. Nokuti pepa ndikazwa kuti pepa raenda kwaamai ava. Amai ava vanobva kuChipinge nguva imwe munotogadzirwa.
Parapo. Beten fine Kennedy Beten fine listen to us call. Inagao it is the reo to law in attacking felt the reo to save the ration. Itao reo. Diana kanga achisvikirwa nemudzimu mushamenyu. Mushakwa muno. Ayo inenge yakudzorera kurefunya yamabvunza. Izvi hazvinei kinevao. Ndoda kuziva kuti hazvinei hazvina kundi. Hapana zvazvakakuita. Makambonzwa mutupo wesigauke. Esigauke. Kuudzwa nani? Makambonzwa. Makambonzwa here kuti tino mutupo wesigauke. Variko ndinozwa ngedezi. Para tigarai pasi mapore. Garai pasi. Amusora. Inini ndiri next door yamaya. Ndanzwa mweya wanga wati haugoni kuramba uchipatsanura. But ndoda kutora chienda nokumira domasi neSouth kumba kwako. Ndoita sei ndisingazivi mhosva yangu. Parutera vela inifai. Iniva inikodi vela sao. Free kingdom. Mune nguva yawakambonzwa kuti vakakutaura nevamwe mai. Toti makuwa. Ukangoregerei wataura kuti makandinyaya. Panzwa zvawakanyorera. Chete. Andinozwa munemozva makavanyeya. Ndeshuwa makavanyeya. Hakutaura nechokwadi chisiri zvokunzvengana. Ayo ndaire ndipupure. Handina kuvanyeya asi zvakaitika ndezvekuti hanzvadzi yawo ari apa uyu. Akadana nemwana wasisi wangu anga ari grade 7. Ndobva ndatorega kuvabvunza nekuti ndakanzwa nemakuhwa. Saka mwana uyu akazotanga kupindura inini tiri mumba. Hanzvadzi yake mwana wasisi wangu mukuru mukomana. Ndobva atanga kumurova. Uyu ndobva amhanya kumba kwamai ava ndobva vanomuvharira dho. Ndikati aiwa mai ashamuvharire vana dho. Ndine zvakawanda zvandinotonzwa zvamuri kuita zvamuri kusapota mwana uyu kuti adanane nechi. Saka wazvinzwa here kuti wakanyorerwa? Good. Pano munopera pano. Falso in Ndichamtora sei tarisai murume uyu ndiarida kutaura ndira amweni amai vemukomana uyu womukomana chaiye munin'ina baba ndomutorawo sei ndichatambira here mvura yake ndirini amwene wake akandisira mvura muchifanira kutambira Quarable range in about 7 related to glorify in about to judge in 7 related to Lord in about 7 the real vanorevera mwana wavo kana iwo chingawaudza kuti mwana wenyu asi kudarika musikanzwa real iwo unoti unovapomera mhosva yekuti vanowirirana nemwana wavo kupfuura iwe vakatozvibudisa pachena musi wedaro therefore inili vapomera mhosva yekuti ivo havanowirirana namai wavo kupfuura iwe tweli munoda mwana wenyu hamuti muroora. Handina wandinoramba. Takutaurira mabvunza sei to accord in about Arwaya kuita nemwana wenyu ndozvandapindira vana venyu katiuka kajambira pamusoro pamwe yake nekatitwa sei kanorumwa here kana kanokutikwa mbichana ingojoboreke ingojoboroka musana ndinokukumbirai futi kuti nemiwo makambenge muri muroora uroora hune zera hune nguva unozoita mai wambozvara kwete mwana wani muzvara twana vanhu vanoti mana mai mukunyepa unombozvara mozvara mozoita mai mozobva paumai mozoita mbuya mozoita ambuya une mbuya wozoita ambuya wozoita mbuya umbuya une mastages mangani matatu ini ndasekuru ndine muzukuru wani asi ndasekuru pa indira ambuya mane wazukuru wanga amusati mane muzukuru ansandano muzukuru saka quality yeumbuya amusati maita sei kuroti muchiri padhuze neuyu saka iye uyu zvinomumanikidza imimi pamwe makatozvikunda bhaibheri rinoti vakadzi vakuru vave vakasvinura kuti vadzidzise vakadzi vadiki kuti vabate dzimba dzavo chiri kuleka pamwana uyu knowledge hapana maadvisors chaiwo anomuudza kuti aiwa kana tiri kumba wana wadanane nemushonga anodanane nemurume kwete nemunamato
Kureva kuti murume wangu inini kana ndichigona kurima nemombe inotunga tichiti pinda pamberi nemombe inotunga tichimuti takubata mpini tauti mburi ife ine nzara. Tauti muri ite sei? Igute anditi. Mombe inotunga inotonzi inatsandatsa pakutena rova anditi. Foro ichitodi ichitofamba. Kuroti kuvandudza musha wevana. Inzwai pfungwa dzavo vese vari vaviri. Muchitovapingudza ivo vanopingudzika. Kozoitawo vamwe vasingapingudzike. Ndinomupingudza sei kumba kwangu hatsike. Chiteerera kamwanasikana. Izvozvo ndo zvatiri kuti mukatarisa ritori daka rinogadzirika kabisira. Iroro. Zvokuti pamunonzwa kuti okwabanguru nokwabamina vafambidzane, hadzisi nyaya dzese dzechokwadi. Dzimwe nyaya dziri apa 1 kufungidzirana. 2 mashoko anopakwa vana kumba vanhu vachitandara vasingaudzane chinonzi chii? Chokwadi. Saka ipapo panotomuka daka rekuti zvechokwadi vanhu havachatoita seiba havachamhoresana. Ivo vari vanhu vane ukama chaiwo. Inini ndiri 1 kumba kwedu handibvume kuti ndiite munin'ina kana mukoma wandisingawirirane naye. Chandinoita kumba kwedu ndechekuudza munhu chokwadi kuti kana achindivenga anondivenga asi ndichimuda chete. Nekuti inini ndinoziva kuti iye hama yangu chero iye asingaziva kuti ndiri hama yake. Ndakanga nehanzvadzi yangu kuno kaida kurapwa vanozviziva. Ndanga ndaita 9 years ndisingadye sadza rake nekuti akachena ama anonyima. Pari panga akurwara ndikangomuti uya kuno ande ndokurapisa ndikamuti rurimi nemazino zvinoruma nasi hazviparadzani. Chena unobvunza chairuma kuti chairuma chiri kupi? Ndanobvunza chemberi. Pairuma na rurimi nemazino chakazoruma chiri kupi? Kureva kuti chinenge chine simba panguva iyoyo chinobva. Kosara chisina chii? Ndokusaka vakuru vakati mugoti unopiwa chii? Saka china unobvunza muromo mechembere kuti chaimboruma chiri kupi? Masara chii? Masara rurimi newavu. Saka chisimba panorarama vanhu nechisimba pese. Chisimba chinobviswa naMwari. Mukaita godo nemwana uyu muchaurayiwa naMwari kwete naiye. Nekuti iye anosara achirarama. Imimi nechigumbu chenyu, chigumbu chinouraya chinenge munhu apindwa nechifukuto. Chogadzira zvirwere munyamomo. Nekuti paunenge ukarara paipai, uyu acharwirwa naMwari wake varoyi verudzi rwenyu vanogona kupindira. Handitika? Kana vamwe vavengi vanozviziva. Izvozvo kuti vanhu vakatotora dhaga pakapwanyirwa bhodhoro neuyu. Nekuti taitoda kutouya kuvillage kwenyu tasvika kuti iwe ndodzorera dhaga rakatora. Village level chaiyo. Takutera kuti iwe ndodzosera nekuti vanga uda kuti mwana wayo abva mzechokwadi ndiye akonzera zvipi? Kuno vakadzi 3 vakanotora dhaga vasina kutonyorawo. Achenjera. Vakada kugadzira matambudziko nezvinhu zvisirizvo. Kureva kuti kana imi mukararama makatsamwa manje, vai vanobva vashandisa advantage. Zvonza kupi komurora wavo akavapwanyira pamaradzano. Kuno vakadzi 3 muvillage menyu vakatora ifu pakapwanyira mwana webhodhoro. Vada kutokuvadza vanhu. Saka tichakuchengetedza iko kuno kungoenda ikoko makanyaradzika. Muchine mubvunzire muroora. Nyaradzika. Vana wenya. Mudze futi. Ngauye kumba kwangu ndoti musati ngauye. Itai mwanangu. Mwanangu kumba kwangu uya. Ukayamwa mkaka. Iyeyu mwana wangu. Mukoma wazvinzwa. Plazi futi yaenda kurutsiswa uku. Akajiswa uku. Shoko iroro kunanga muroora. Chadzokorera futi. Zvamusikadi kunangwa izvozvo. Naiye futi mamita sei? Saka mimi ma 50-50 pamhosva. Pasina wati? Eleva or inio. Mukuru wangu mwana watete wangu hanzvadzi yemurume wangu. Akandinyorawo ndaitomuudzawo zvese zvinoitika kumba kwangu ina nditorina kugara nemurume wangu togara tichinetsana saka ndakashewa zvo zvinobva kupi. Saka pandikaona achindinyorawo mubhodhoro ndakambofungwa kuti asi ndiye ari kukonzeresa. Saka apa ndoti andiudze kuti aiwa gogo pamukanditadzira ndiye. Ndaona ungani? Ndine 2. Veotini ine veoti so far the Mwana wako mkuru akura in related ground. Ane 9 years. Jehovah in kina debate. Jehovah deleted. Wabweza kuti vana zvichiramba here. Deoli. Ndishiri kurera. Deo in asavao. Wamboteerawo kaviri pamwedzi mumwe chete here. Chikawa chishamisa kuti ndakamboda iso. Apa ndadzokorera futi. Jehovah ndinoda kubvunza kuti kanga toita katatu kakadaro. Kawana. Efaoli. Unofanira kukurumidza kurapwa. Kwete zvauri kubvunza zvazvo mabasa. Mudumbu mako iwewe murida kuviga vana kuseri. Confusion yakuitwa nechibereko chako iwewe ndechekuti yakuda kutokurambidza kuzoita vana. Kana uchida kuzobereka vana itobereka hako izvezvo. Nekuti mufananidzo wekuteera kawiri wangoda kutozoteerwa nemufananidzo wekujamba iwe usina nhumbu. Dumbu rotanga kudi kungokura.
hazvinazvo basi. Leo Thab. Theo. Iwewe ushu. Theo kiu. Uneka kumuvenga kawinako kakavanzika. Ini vao sive. Ungade kumudza kuti unogumbuka naye pamusoro pake. Taura. Uneka kumuvenga kawinako mwanangu. Zvechokwadi. Kakavanzika. Ini vao Theo. Ini sawa. Mutaurire chaunомuvengera. Ini vao li. Anonyepera ngwano ndifarira wasingandini. Wazvinzi? Zvakanyorerwa. Kapo akufonera mwene wangu achita ndina chandikatadzana nemuzukuru wangu ndira kutsvaga nhamba dzake nditaure naye asi nina wasuku nokwanisa kutaura neni. Ipapo wagona muzukuru. Inini kubva nyaya idzi dziitike. Iwe musi waitika nyaya tichidzika kusecha nyaya idzi. Takatodarika pamba pake ndina amai guru wangu vari kwamabhaubha. Tikatomushedzera. Prosper murume wake aitouya anotouyi murume anotouya kumba kwangu. Prosper ndine wandera ndikakunyararira. Chiterera unzwe kana mwanangu. Wanzwa point yataura nemuzukuru wako. Unonyepedzera kundida. Right. Mubvunzo wako wabvunza iwewe. Ndatanga hangu ndatokuudza zvorofanira kurapwa. Then ndichidzoka kubva mweya ndobva ndonzwa kuti uyu ane chigumbu mumwoyo make chaanokuvenga zvaasingagone kukuudza. But nhasi nekuti ndopatiri hazvigone kuti avanze manje. Iwewe unoita nguwe unomuda but uyu anogutsikana kuti mimi hamunyanye kundifarira. Zvakafanira panguva ino kubva patikaanzwa nyaya yekunyuwa mazita. Handina kumufarira. Alright, mira unzwe. Ndizvo here kuti nemunhu wauri kufonera. Amwene vake vanotondifonera nhamba nditori nadzo. Amai guru zviri. Amusoroi. Atete vangu. Uri kuzviziva here kuti anozviziva? Unozviziva here kuti ari kuzviziva kuti uri kuzviita? Ayo ndatozviona kuti ari kuzviziva nekuti saka wazviona here kuti uyu mumwoyo make ane fufuro pamusoro penyu nekuti muri vanhu vamira mhiri nemhiri nguva dzekubvunzana apa hapana nekuti mungaite nyaya mese sei iwo waona zita rako pabepa kureva kuti uyu zvaari kufunga akakuona uchipidhara wakananga nokandi zvandiri kuziva zvezviye ndizvo unoti kuti dai uriwo iye uri mutsoka dzake waiti kudi inini chaita kuti uyu aone kunge ndinomuvenga zveshuwa ni life yandorarama ndakabatikana kana kubva pandikanzwa zita rake zita rangu kuti ranyohwa nemusikana ndakazvibvunza ndega kuti chaakandivengera semunhu waindambodzawo matambudziko pamusoro yatete maakutoenda kure tatosvika uchine mubvunzei ndafarira kuti ndaziva chikonzero chake unoda here kuramba uchiyanana naye muzukuru wangu abva pandogo chiterera unzwe zvandinoda kutaura Letheo Taylus. Letheo saw free related to Cote d'Ivoire in. Kunoku isusu kana mweya achitibatsira handitaure zvandinoda inini. Ndinotaura zvinoda mweya. Dai ndichida kutaura njere dzangu ndaita matrix kare ndapedza. But nekuti ndiri kuzvinzwisisa kuti mumwoyo yenyu muchine vamwe vakabatikana. Saka tinonyengetedzana nemi kusvikira tese tawirirana. Saka inini ndinogona kumira 7 hours kuchechi. Kuchechi chanogona kumira 7 to 8 hours. Tisina pandagara pasi ndakamira zvandakaita izvi. Handirwadziwe nemakumbo kana kunzwa kuda kuenda kutoilet kuti mweya uende kutoilet. Asi ndinozoenda chete kana ndapedza. Saka ndinonyengetedzana newe mwanangu kuti uyu ihama yako anofanira kuyanana newe. Mumwoyo make anga ane chigumbu ndikati anga asati akuregerera ndinotomukumbira nhasi kuti uyu mira Thero day sa unogona here kumudzidzisa in Lesotho to a Cote d'Ivoire ndokumbira kuti mimi pachenyu pasina mutonga akutongai mutange kuwirirana pasina munhu azombonzi ndiye akugarisai pasi aiti uri kuona izvi pasina munhu ye mwamangotanga kuwirirana unoda uya kumberi kuno vao inili iyi mhiko yamuri kuita pano inenge yanga iri mubhodhoro mumbundire chamukuti achi mumbundire mwanangu kana uchimuregerera yezvo zvinokumba kwese mumbundire mhiko yamaita hakuna munhu futi anofanira kukuyananisai mazvinzwa tangai kuwirirana chinonogara pasi mwanangu Mwari akurape utsvage mvura ndikupe muna wato mudumbu mako mugadzire. Pamusoro uyu ndichimuona mukuwasha wangu. Nyaya yekungoti chete iye ukunyora mazita. Nyaya yekungoti anodhiresi chete asi mukuwasha. Ndizvo. Ndine mwana akarohwa mumusha mavo. Mwana we akabereka mwana chirembe. Chiri kuchengetwa novava ngabviri ruoko vanova rambuya vake. Akabva anyora futi. Ambuya ivava nomwana wangu ari mumusha mavo akazvitakura parizvi. Saka handisi uyarapo. Simuka mwana kuziva kuti chikonzero ndechei.
kuti ndakabatikana saatezvara wake. Peru. Where pa mai? Leo tao. In Faute. Where kuno? Kina tu wativao in sao. Takula ni mwana sasa. Teo in lito veo tao ra. Leo teo. Where pa mai? Apa right. Teo reo. Tumakuwa ndio baba. Teo veo li. Nongori tumakuwa. Ini vao kwa. Nongori tumakuwa tinombotaurwa naye mwana wenyu. Makuwa odwa kuti oye tunyaya tinogonongo karuka tangoita sei twataurika. Ende wataura nayo bvangu karuka futa aregedzera futi mashoko api. Iyayo. Kana aregedzereka uyu anoto saka nava mbozi muyanga akataurwa kuti usara wakanyatsosununguka. Enda isununguka. Ati hapana mwanangu unogona kugara zvakupasi. Wanzwa nyaya tumakuwa. Unogona kubuda maturi. Kuwa kuita siyapi. Kutaura tunyatwa vanhu. Tunyatwa aridzi kana tunyatwa kei kuti taurawo. Chero turi chokwadi. Wanzwa zvandakutaurira. Buda mutu magurupu twevanhu. Ende zvimwe zvinokonzeresa zvekuti usarege munhu achinyaya munhu iwe uripo. Achida kuti iwewe uite dura remashoko ari kubudisa. Kana iye akazenga abatwa anoti ndanga ndina mainengi. Vanga vari. Kunyange ari iye anga achitaura mashoko acho kwauri. Saka ndatibuda mumakuwa. Chenda ukaya pasi mwanangu. Hapana nachaonomboitwa. Haana da mwana wenyu. Chatomchengetera mvura mazuva anga akuda kusvika. Watiko naye mwanangu nhasi unaye mubvunzo wabvira kare. Rega asumuka apedze nyota patsime. Ndida kuzivawo chakupindira mubhodhoro. Teo fao. Nika veo tili kodiva in sim revelation. Kui veo tili tengese kwe unotengese. Ndinopfuya mabhreira in vaolite to call. Ndinopfuya mabhreira nokutengesa mbudzi. Chibaya mbudzi nchitengera. Vanotengei kwamura? Anoitawo zvembudzi. Dati vanotengeiwo kwamuri pane zvamataura izvi. Tem. Muriwo zve. Teodeo. Inikeji in va. Unofunga kuti vanoshandisa mushonga mubusiness. Vesazi iwewe. Alright, izvozvo zvinoona kuvhirikidzai. Icrash yemabusiness. Icrash yemagariro. Ndozvawakanyorerwa. Sunungukai. Muperemese. Saka ndanzwa pamatanza akada kusara akasununguka. Pamwe ndisu wamwe wacho tenge chimutasa kumwe. Kusununguka. Murume wako ari kufa. Asara kumbe. Mune shiri yamakamboda kurova pamba penyu usiku. Inabatifao. Tobva yazongoenda. In Kivao. Ya, ndakambogwandidzira Triso. Ranga riri pa. Dziranga pamusoro pekitchen. Unoti zero diziziri raichema zveti bubumbumbu. Zvakasiyana nemachemera ndazizi. Teofao ili. Ndo mhepo iri kuuya pamba penyu inoda kuuraya mwana. Hainini uyu. Ainifao ili. Kuroti mwana wenyu imimi ari kuchemedzwa. Imimi muri kuti akachema mbijana kudhara but hazvina kudaro. Mhepo iyi yakatomoneredza kunge nyoka mumba. Inofanira kuti itodestroywa ite sei? Ibve. Maifanira kunge muchifirwa nemwana zvamai manjiso. Saka munofanira kutakura munamato futi imimi. Ilo sao. Letamba. Letaofao. Buda munyaya mwanangu. Buda maizvo. Hapana chikonzero chinobatika. Buda mazviri. Tinofanira kurwira vana vako chete. Andimukuona kuti kunaka kwechimukipo kwechimwe. Makurapiwa. Ndiwe ni filtera. Watiko naye mwanangu. Ndongoziva kuti koini ndakanyorerwa. Inavao. Teru takapatume shite matina fao. Une ukama naye ka. Inikine dipetini fao inikio. Ya maya yako chayo we. Inaba related gram in China. Usataure mashoko akawanda wanda newangu wanu. Anofunga kuti unomuvenga. Inivao sao. Zvokuti izvo zvamfanira kudara iye kuti hongu. Anofunga kuti unomuvenga. Ngadai. Uya mubudire pachena pakugarisana kwamunoita. Unekautsotsi unomunyepedzera kunge unomufarira asi wanyatsomufarira. Sandizve. Ndozvaanofunga. Asi mumba mangu achitopinda asingandiudze chokwadi. Ndizvo zvakaita ndekuti asi maizviziva here zvandiri kutaura.
Ndanisingazvizivi kuti iye saka zvakaita ndezvekuti perauleta munozviziva here kuti kwakambonzi nevakuru zvine rema tomboti pamwe iwo waidarowo pamwe iye aidarowo saka tomboti maisekererana musingaite sei musingawirirana ndizvozvo zvakawanzirwa vazhinji kuziva zvikonzero izvi asi kana Mwari atokuzivisai ndizvo zviri pakati penyu zvokuti izvozvo aritodzidzawo kuti wakomana ndapakati panguva yakaoma nehama dzangu muchiri hama yake nekusingaperi ende munhu paanokanganisa baibai anonotadzira chero achamubereka nekuti mumwe nemumwe ane nguva yaanozvitadzira anotadzira upenyu hwake chaiye chero munhu anonotozvitadzira kuita chipfambi chinotesa edzi munyama yake kuzvitadzira otozotanga kuengana nehama dzake iye akazvitadzira pachake but zvazvinoita ndezvekuti munguva iyoyo yaanenge achizvitadzira haadi kana kutsurwa anenge achinakidzwa saka munguva dzamunotandara muchitaura dzimwe nyaya mwanangu ndikutaura chokwadi pamwe pacho tumwe tumashoko tunolika tunobuda nekuti inyaya yemagariro iyi but haana zvikonzero zvakawanda ipapa ukamubvunza anototi handina zvikonzero anototambudzika ipapa kuti kusaka ipapa ndakazviitirei vanhu vaaida vanongori 7 but vamwe vese ava vanotozvikonzero tunominus akatomubvunza kuti anoti shuwawo ona idzi ndedzembudzi nehuku idzi ndedzehuku nembudzi saka zvinoshandei zvembudzi nehuku saka yangu ndeyekungoti aingofungidzira kuti ndakamuvenga ndozvaakaninyora nai memori chimurega kana mwanangu iye afirwa anongotariswa kumeso adaira kudhara chimurega mwanangu mira unozviziva here kuti nhasi ndini kukumbira regerero mangwana ndiworoda kukumbira regerero tichataurira vanhu vese vari panapa patinogara muupenyu hwedu tese nhasi mumwe ndiye acharova ohwina mangwana mumwe anorohwa akamborova chaitwa sei futi acharohwa mukurarama kwatinoita paupenyu anofanira kungodzidziswa arova futi ufana kuita iye arifana kudzidziswa kuti asazozviita zvachimboteerera mwanasikana tomboti nhasi dai uriwo ukagara pa ungati ane nzeve dzisiri kunyatsonzwa here nhasi angati pane imwe ikarohwa nemasoja tingati pane imwe isiri kushanda nhasi nzeve ari paruma nanzombe zvekuti dai kuri kuti chaizvo mukana wokuti munhu ataurwa kuti ari kunzwa seika aiti ndikangogara nekuti ndakashedzwa kwamambo handina chimwe chandinogona kuita sei kuita but nezvikonzero zvokuti mweya unokubatsirai haigona kuzvipatsanura vanhu kuti uyu ndandikamunyorera zvekuti uyu zvakaoma zviitike but kana Mwari atokubatsirai ende chatinoprofitira nekumwe kuti titsvage kunzwanana tichizoenda munyaya dzese mati iko naye murori nomumo wacho nandoda kuziva kuti tababa irosvidze kudenga baba dzinomunamata mweya irosvidze kudenga dzinomunamato irosvidze kudenga dzinomunamata baba irosvidze kudenga dzinomunamata baba irosvidze kudenga dzinomunamata tem in vow. Theopio siveterated in code vow in related in attendance. What is related as self? Une Maria ukamboramba kumba kwe awa chida utenga something. Mune Maria baka yakamborambirwa mwana kana kuti mimi here muchida kutenga chimwe chinhu kune a. Theopio in mouth you chill. Asi ndinoita zvokutengesa. Une chikwere nawe. Theotini gejini also free. Nyenyi neka click panyaya dzemari. Theorio. Mune chikwere naye. Inivo ini code ini asao. Anochera goridhe zvemamainzi pamba penyu ndiya. Theopio.
simukonzwe tikiva in violation ari kupindawo pasi pemadhagere pasi pevhu here hama yako anoita sei chasumukira hama yavo chinobatsira kupfuura izvi kurobwa kwemwana wavo chete ada kurobwa ofa rufu rwekubayiwa treo kureva kuti anobirwa mari yese achitsvaga kuti mari iri kulinga nyaya yevanhu ava ndeye hazvinei neuyu futi asi muupenyu hwevanhu ava hapana chinhu chakanaka hapana chinhu chakaipa uzashokora ndataura zvakaita kunge but ukatomubvunza uyu haagone kupupurira ava zvakanaka asi haagone futi kuwapupurira futi zvakadi zvakaipa but pane zvinhu zviri pakati nepakati zvisina kukwana zvokuti tikatomuti titsananguriro kuti zvii haagone kuzvitaura but chimwe chinhu chinogona kunge changokusundai kuti muuye panapa ndichekuti muzive kuti hama yako iweyo da kufa rufu rwekupondwa achitorerwa mari yese anoshandira muchimaini muzomurambidze kuenda kunoshanda nevanhu vari kuna mukaradzi kana akacheterwa zvakaita sei kuti uya tishande kwaita zvakati nasi musweko nasi muswani mbondiudzaiwo tete 25 July muri chengete zuva iri kuti musi wa 25 July takaprofitwa kuti asazoende kunoshanda nevanhu vari kuna mukaradzi nekuti kune mhondi varume vaviri vachamubaya mumwe achamupomera mhosva yemukadzi wake iri pambi vozomunyangira haane mwana uyu nyaya dzenyaya dzina oda pana nyaya inobatika hapana zvine musoro hapana zvisina musoro kureva kuti nyaya dzakaita kunge mvura nemasaisai chimwe chakwira chichidzika zvichingodii chete zvichienda ukatomubvunza hana kana achikonzera ipapo but mwana wenyu anopiwa munamato akamiririrwa neuyu vana vosvika voshandisa munamato lepa imimi muchaita njodzi yekutadza kucheukira ku1 side mutsipa uchimuka uchirwadza azvinzwa ende mukada kuzvicherechedza motozvinzwa kuti side rekuright iri rine nguva dzarinoti ka wakamborwadza mazuva apera manga muda kuita njodzi yekuzozvimba mutsipa nechepanapa saka munofanira futi kuti murapwe otherwise it's a blessing in disguise makutozorapwa saka munomutenda alright pakanaka chigara izvonyi pasi osumukawo kunzwa kuti hatino here zvinomuzota zvatingandiafekti kupa chinogona kukuafekta iweyo hachine neuyu asi kuti uchaita njodzi yekurwadzwa nezamu uri kuzviona here kuti pamunyatsi wezamu rako panopisa rinopisa izvozvo hazvinei neuyu asi kuti iwe udaita kensa yepazamu seizvozvo zvofanira kurapwa hazvo zvakazvimiririra chalopalumu hazvinei neuyu riri kupisa nderipi mwanangu iroro zamu. Looking for professional home care support for your loved ones? At Chiltern Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Tinwald, Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Chiltern Arms Community Care, fostering independence, improving lives.